Zimbabwe muri kuzviona sei. Oh, shall remain. Yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava. Geva, matoti. Urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios, your favorite platform by YouTube. Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, ndakaita live stream na comrade Whitehead mazuva apfuura aya when we were talking about Advocate naChamisa. And I took some time to relax and study his tweets, where he is coming from and where he might be going. And ndizvo zvandabuda nazvo musarudzo izvi. Before we are too quick to judge kuti Chamisa akapiwa mari, let's take a closer look. Chimbobuda mubhutsu dzako iwewe dzawakapfeka, womba wazvipfekedza bhutsu dzaAdvocate naChamisa nemamiriro akaita zvinhu aya, waiita sei? Kana une plan yaunofunga kuti ukanzi waAdvocate naChamisa for a day, chimboimplementa izvozvo, kana kuti for a month, waiita sei? Nyora mucomment section wotaura kuti inini dai ndanga ndiri neAdvocate naChamisa ndaiita zvakati nezvakati. Because ndatarisisa ndikati panga pane almost 19 plus ma-opposition, ma-presidential candidate, but munhu ari kungotsomwa nevanhu vese ndiAdvocate naChamisa. Munhu ari kungoforondwa nevanhu vese ndiAdvocate naChamisa. Ndopaunonzwa vamwe vachiti hanzi ane bhora ndiye anoita sei? Anomakwa. Rega tiverenga mashoko ataurwa naAdvocate naChamisa panapa. Hanzi a stolen mandate when a politician calls elections toxic and demands more time in office, it usually means they never won one. Kana politician, munhu ari kuita zvematongerwo enyika, akutaura kuti ma-elections ari toxic, ndo one of the reason iri kutaurwa nevanhu kuti tiri kuramba tichispenda time tichienda kuma-elections. Ma-elections aya ari kuti vanhu vari kurwisana, ari kutambisa nguva, ari kutambisa mari yenyika. So elections are toxic. Hanzi zvinoreva kuti haana kana one kana bodzi zvaro election raakambowina munhu iyeye. Haana kana bodzi zvaro raakambowina munhu iyeye. Zvikanzi, you claimed you have won, but we never saw you defending your supporters' votes. So kanzi imi ma-Advocate naChamisa munotaura kuti makawina ma-elections, but sei makarasirira vanhu venyu? Hamuna kuvasapota, hamuna kuvadefenda mavhoti avo sei? Chii chiri kumbonyatsoitika? I want you to listen to this respond, the level of wisdom iri kushandiswa nemurume uyu. Zvikanzi, this is where you make a mistake. Don't personalize national struggles or national issues. The power belongs to those who vote or voted, not the one voted for. No single leader is ever a messiah or a savior.
accept Jesus Christ, let's join hands to fix what's broken. Hanzi ndopamunokanganisa, ndopamunoita dambudziko ipapo. Munoblema kana kupersonalize kuti Geza revolution Advocate naChamisa chakazoti hazvisi zvemunhu one izvi, ndezvako neni pamwe chete, kuti tiise musoro pamwe chete, so that we can fight mhuka inonzi ZANU-PF. Zvinoda kuti tiise musoro pamwe chete. Ndichifamba ndichidzika nayo, I was enjoying zvangu matweets aya, ndichiverenga ndichiona kuti zvakamira sei. Zvikanzi nemumwe, ko imimi vaChamisa chii chakaitika pakaita sei pakashayika vaMorgan Tsvangirai, maifanira kuenda kuCongress monosarudza mutungamiriri. Zvakafamba sei? Zvikanzi true, they are also afraid that the ways of stealing will be soon exposed if elections continue. You should have also used Congress to take over from Morgan Tsvangirai. Zvikanzi naAdvocate naChamisa. That was resolved. MDC is there at Harvest House, led by the leader, as declared by ED and the courts. Please give me a break. Please give me a break. Yeah, pakaipa mawani zvekutodaro. Ndambotaura kutanga kwevidhio rino here kuti kana dai uriwe kana kuti ukanzi ndiwe waAdvocate naChamisa for the next 1 month, waiita sei? Plan yako yanga iri yei? Hatisi kuda vanhu vari kutukana, tikuda vanhu vari kumboisa mapoints. Hatisi kuda vanhu vanouya vachitaura kuti Chamisa akapiwa mari. Tiri kuzviziva kuti akapiwa mari. Tiri kuzviziva kuti haana kupiwa mari. But ndati chimbozviisa tsoka dzako iwewe mubhutsu dzaAdvocate naChamisa. Wotiudzawo plan yako kuti dai ndanga ndiri inini Chamisa ndaidai nekudai. Zvakanaka, zvisina kutukana, zvisina kushorana, zvisina kunyombana mukati. Ndozvandangoya nazvo kuti ndikuonesei, ndikutaridzei. Kune vasina kuona the live stream yatakaita, endai munoona. Munzwe Comrade Whitehead vachitaura pamusoro paAdvocate naChamisa. Munzwe the reason why ZANU-PF keeps on attacking Advocate naChamisa. Ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje pandisati ndabva panapa ndiri kuti hanzi naMichael, open an FNB bank account using a passport, no permit required. Ingori kete pakete chete, pasina kana permit iri kudiwa. Saka bata Michael panhamba dziri pascreen idzo. Okuitira mudzikinyira wacho. Mari yemunhu ngaingogara yakachengetedzwa. Mari yemunhu ngaingogara pakanaka. Kwete kuti mari inogara iri pasi pepiro, unogara uchityira matsotsi, uchityira mbavha. Aiwa, mari ngaichengetedzwe, mari ngainge iri panodziya. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Let's meet in the next video.